Ila mambo mtasi. Amira mambo ibadala na mambo mtasi. Yesu ndio chukwaje. Yesu anataka nichukue. Ndio pacha basi ni mosha. Ndio pacha ni mosha. Maradi basi wao. Maradi basi wao. Pamsoneshe inene unetu wala sasa mkusanje. Damzi rangu ndipo ngere kuti ndine muri panapa. Dzemai ne wana. Sagara kudaro pane zvakaitika ini ndakazoito imwe muri pasaiti. Ndaita wanangu wana sikana kwa ini. Ndio mai asimudzi mai wacho wakashaika. Mai mwana dinda salana. Ushigara zvakanaka. Ndakumusha ini pasati kosanjera. Ngoe kuchatshatana nepanapa yakwana. Enda kumusha unezvo. Ndagara kumusha 2022. Ndipo pakatafonwa nevasikana vangu vachiti baba pagore ratokwana ngati tuye kuzogona. Batata zvakanaka ivo vanhu. Batata rikona mamudzimai wangu ndakapoza kuona naye ngezvekuti vana vakuuya kuona ini. Saka zvikazamba nemudzimai wangu zanzi nini handisina kwaona pa. Ndikati zvakanaka. Saka ndakatoita kuti kasirei madaenda kutaurawo vanhu vechechi kwako anoenda kuroma. Ndobva wadoya mudzimai wanoita rwose vatavarudza zvase. Ndobva tobuda panze nemudzimai wangu anotaura panze nemumwe mudzimai wacho wechechi yavo. Zvachinzi ane murume akandishungurudza kuti adi andiripe nemunhu. Ati zvakanaka. Ini munhu akati azvinesa munhu ndagara ndinaye. Right. Musi kuti tiite dare riya kuti tichipe mudzimai mombe yamati. Tikanzi watafana kuHarare kune mwanakomana akati handisi kuuya. Watafana kudleni kune mwana akati handisi kuuya. Uyu munike misi ari apo ndakati akati South Africa ndikati maichitare nazvo tikuzoya muna August. Ndobva wazoya muna August. Tikati pinze inyaya yedu mudare. Takuza nyaya yedu mudare paya. Ndopakazonzi naivo manje kanzi nemwana asikana uyu. Iwewe baba unofanira kubva panapa iwe unoona wana wako. Right. Pakati tichapa mudzimai mombe kuti azvisungire zvanga akatendeka ndakachigumbuka. Ndobva ngoto iye inini wakada kuri pakati handitari. Mazwana. Ati zvakanaka. Agara paya. Tagara. Ndazoti munana December. Ndikada kuti zokati mabhoyi wana waka wada kuzoti waona nguva yabibe safi toita sei apa. Zvachinzi izvo hasha izvo zvako. Ndopakapatanga kuchinja zvinhu zvese manje. Inini wacho ndakochitongo naiye mari mudzimai uyu. Handina chinhu chandichatari kwamba pangu inini kuti tidi anzwisise. Right. Tine zvipfuyo kumba. Anditadhira kuti ura kupinda mudanga nekutengesa. Right. Tadaro paya nekuti ndito chimwe chirumatika zviri kurapa kuita. Fadati iyi nyaya iyi handinisi. Ndikanditsvaga wewe ukama inini. Vandaenda kuna sabu kumanya. Sabu gora ida kuzvira nayo panapa wana iwa watokura. Wada kupinda mudzimba dzavo. Saka rora racho iroro nekuti wakwacho wauye panapa tinotambira kupi. Vanati kuna manya sabu kumanya uya sabu mudzi wenyaya yangu. Right. Vatamudza vanhu vanamudza paya. Tagara paya pamanje saka famba kwenguva. Wana vakatanga kutsvaga wabatsirwawo vaprofita. Ndokuchiuya ndokubva vakabva kumarondera. Vati panapa zvinhu zvakamira kuti saka iwewe panoda kuti mudzi tikadzishande neropa rembuzi ndikati haini handisi kuda zvese. Kuti nguzi yatoti sakanaka. Sabu kuchiuya titaura nyaya yedu iwe kuti mamira yakadai. Vatanzania sabu kuona tichadi ndozwa ndikana wakomana wauya apo. Sisi wari kuuya maprofita tozodi bata kuti uye panapa. Tigadzisina nyama mai kune nyaya yake uyu yakaita manje na 2023 muna November. Right. Ndobva kumaprofita auya paya tapedza paya. Ndakana kuti nini pakauya wakomana nasabu senda munhu. Wakomana zvamauya zvakapokopedzisira ndati kuti kasito kata nyaya. Wakomana uyu nemunina wake. Handika. Ndobva wauya kumba chiti tauya panapa. Iwewe uruchunguza mai panapa. Marione wana wako wauya panapa. Handiti kata itsoke ndikata December ndikati uya muri December 1. Hamuna kuuya kanzwe zvakanaka. Saka nyawere mwezi kuti titi wana mama wake wemudzimai wangu. Newe ukamba kwamukosanjera wacho. Wanga wati wachitera nyaya iyi. Handika. Saka hapana andazona nomuka. Nekuti mai uyu zvakanaka zvekuti tine mwana uyu
akagara pakati enisiya andika takanesa naye kusvika azondiba kwauti ndirowe ndomuroyi wangu iwe andika patikafamba tese naye wacho ndikitati handi kwakati tikati naye kumubatsiri akati mudzimai imi gara mapfeka zvichena nekuti usikane nezambuko andika zvekuroma izisiyana nazvo kana wapedza roma uzodi wapedza pana bosina kokuroma zvakanaka right abva akudzwa zvikuita zvikatoshaya basa nhasi watikaumhanya ati uye ifuti mudodzisemwani akati wasikana wandoti wari wana wangu iwawa iye yakagara kamuzuna zvanza baba ita kuti wana wete mafofose esu kati ausaina mabasa zvegozotenesa right tagara paya so muna that was muna May muna June ndifa kuma 15 June koko ndobva uya fude imwe baba iyeyo mwanasikana nasekuru wavo nemotikari kubva kunyanga andika asvika paya baba vamwe ndaitobva kutoi chini baba iyonya kusvika ibva kuti ndikunzwa kuenda kumba ukata ndipokoko ndatarisa baba ndatowaziva ati it's okay ndibvaenda kuvhanira zvakadzoka saka tinatso tiri mukicheni mangu ini takagara pa ndipo pakasina sekuru wavo hanzvadzi sekuru wamadhi wangu enzimai ava ndi sekuru ndikirike uyu maedze andika ndiyari kushanda kumba kwababa wangu kunyari kuri unyanga zvakanaka iye maedze uyu akati inini panapa ndinoziva mai ava ndiwanimuziya ava andizve ini muba ndatomuziva right kwadzi ndozi ava mai anopoti mukwacha munondisira kupi anambopinda chimwe chinhu akamakanyara andizve ndokusvitira chikafu amini zvokubika pamoto ndokubikira mudiwa wake ngoti munhu watikutorika andiyo first boyfriend yake yamaiwa ava ndakambodaka ndadza kwarisaka pamaotoksikarikati 81 muna August okay ndati inini mai akanditi muna 81 muna August tiri kwarisaka muna August aiti baba mukodza uye baba ava andiangani mukomana wangu andizve ndikati it's okay saka ndio munhu akauya futi kumba kwangu mati munhu iyeyo futi kumba kwangu nyini mukicheni mangu akabira chikafu chekudya nayo nemudzimai andika saka inini ndakangoti kati iyi nyaya iyi iri unzwi ndikwi kukurijerera here kuti akati undiudze chekuita mudzimai wangu hapana chine chinhu wani chaunondiudza kuti takati ndikuteri handisi kudaro ndio ndauri panapa chikafu chewapira paya wakaenda mazona kodai chitaure kuti ava hama dzavo zinge dziri kunge dzepamwenga right pakaziva vakomana ava andika manje majapa ndefanga muna musa 15 May right vatati vakasvika ntoni kumba andikatosvika watosvika ikomana saka kutiti vanangozvanzi atengomwana ngwe atizvitika tombuti ambuti mhosani kana andika right tadaro payapa mai akatiti nini wakomana wavo wauya naye ndikata handitine 4 years iworugara wangu bedroom ini handichakuzoti mune mudzimai panapa handichatomuzivi 4 years dzekakwana handika saka iwe ndiwo baba wachimwe saka ngoti ino makomako inini handikwanira ipapo ndine yangu yekutoti ndikutorhadza nekuti munhu akaunza boyfriend musha mangu handika right zvakanyara ipapa vandazoenda kwasvika wakomana vatati iyo zvezvi kuna sabu kana pane zvaita ndozikufonerai handika saka vakomana zvakaita ngezvekuti uye iwe nemunina wake watituti wakauya uye musikana hana kuya ba right oya paya tikangoti taure ndo paya zvanzi ndikati zvanzi iwe ndakanzi ndana kunzi mudhara manje handika mudhara iwe unochimudza mai wedu pamusaka pewana wako twauye pana zviwana zvako zori zviuye panapa ngati of course mwana roro wada kupinda mumuchama baba jinike saka ndifuna kupiwa roro akakuti zvamari yangu mwana wangu andizve warikurorwa panapa hatiwani wari kuenda muchimwe wavo andika zvanzi ndikati right gentlemen ngatidaiso kuti mangwanai kwakaedza tati titi wabereki vamama ukamutsanjera handika masaka andikati tochipinda munyaya iyoyoyo nenyaya yekuedza munhu mumusha handizve zvikanzi uye yuyu nemunini watwanzi ndarai akuda zvakanoruva panapa hapana sabu kanoya panapa hapana munhu anoyotonga nyaya yedu totungatega mutikwe mutomuti mumusa mumakumenyu here zvikanzi ndozvatwa aba ngwendaite no rekandinodzima mvura kugadhini sipinge inoziwanza mvura yakawanda ndikambati pandaindosvika ndikundodzima so maangife kusaka atosvika ba chichiropo ichi chabva chauri kusvika padziso panapa uyu
ndikona nhasi kusomwa katozana kupi vandazongotsvaga wakomana vanoibatsira wakomana wepolisa yangu yekwadhokota ndobvati ndatsvaga mukomana mupurisa kwadcu avangoti muri kupini ngati handiri kuno kudf mhanda chiuyai kuponda gender hospital tonodi ndinoona kuti muri apa ndakusvika paboda fo ndangumaona uyo nedzimushando ndada kuda kunosora ndi yangu mastichi yangu panapa kutwa x-ray handika ndanzi mapiritsi nemafomu aya ndati zvakapera ndadzoka kumba kwaizvakakumba kuya chainga ine mandiyoyo handika musi wechipima kuseni pane jana kumba kwedu right mabhoya awa zvanzi ndikati chambobuda kuenda kuswa betadhen kuti chironda kuclinic zvanzi uri kuenda kuclinic okutadwekwe ausizati pane jana panapa pane jana pano iwewe kati dhokota haana kuti ndiende kujana kai ndiri murwere ndikatoadhimitwa kuti ndirapusika zvanaka vatakabuda vatatongoenda musi wechina chacho dip zvanzi kudip kurimende hani kana akia neni hapana ndipo takatodzera kuna manya kuna sabu kati changa mbiri waenda uya zvazvatataronga zviya zvashaya basa ini takatagwa newakomana taisa mumanya mu ndikabhugwa mumwana wakomana vakati vachindirowa inini vari vayiri zvanzi iwewe uri kusunudza mambo newasikana wako apa handika iwewe hauna mvumbi wekugara panapa pambo ndakawakane naisiwa zvemari yangu yemazuva wacho izvo ndaita zvemazuva zvanzi hauna mvumbi wekugara panapa pada kuti mama vedu nekuti iwewe uri kuda kuda panapa ine kugara kumba kwabereki wako wakadzvarwa ikoko ndikwaunougara ikoko hai jepini muda kudikwe atidi kune mwana muningina ungariwa matongo kwavanesisa vamwe akadzoka arapa vanogara upi inosia musha watakaita nine mari yangu zvese ndinazvo hapana chandisina inini ndinopa ndikati right hapana chakashata apedza payapa ndikasitohasha manje nini dzekupopota ndikatuka zvinyadzi ndibva iyeyu nemunina wagara mumba ropa baba haakanotaura hai papa ndazobhoira manje kati okay mutembo ndozi afunodzosera 100 right vatangonyarara mukapa saka ndibva tazoti gare ndibvatati manje vatoita sei sabu vanhu vasina kutongwa newe handiwe zvandisati kuti vanowara enda kwanditende kwamambo mundasi nekuti hasina kutongo vanhu ndosara munataure pani ndo ndauya ndinayo tine mombe dziri kudanga dzamai ava idzodzo dziri papati dziri pabhuku pangu handiudzi kuti ichiutengesa mombe kana chichi kungotora mari yose muhomwe last week manje apa wakapakabuda mombe yeminiravo last morning mwana wangu last morning asina nanye hundo yakabuda mombe ndikati mwana uyo uyu ndakani tambudanga nga mombe tsiru iri kabuda handiudzwi ande lese manje apa pakauya munhu wechibage akatora nemotobheki aenda mai yavo vakaenda 2 days asikari kumba mai avo mukadzi akaroorwa ndakapisa zvese kuroora munhu uyu kani kuya kumba 2 days mazuva manje saka hoho wakwenda kuya saka wana ava ndewangu enavo kana kutidzoka wana vakachema ti baba hatisibudiri pazvinhu zvatiita kunoko ivava vachisemetsodza handira saka iye zvese mwana vapindika kuti ndinobvuma ndizozvitsvai kuti ndewangu wanavo achivana baba wakauya wakachema mitsodzi kuti ye baba vanotengera ivava ndikuti misodzokuda kuti hamuna baba vanotengera mazera irori haana mwana haasati awana ipapa ndivo baba iyoyo uye vakati vakana kugodzona neprofita musikana pari papa asi zvozvo vakaudza maprofita anokwana 6 kutara kuno hapana chachabuda apa hapana chabuda hanhasi uno kuri kuzoona boys and girls ndikati mimi mwana stupid wanhu muri kokudza mari kubva munhu ani vatatu munachibva kuya kuno kobatsira kuno mukushaye mandikwenda kotira fokura baba muchefa zvopera right saka ndo mamire zvakaita ndo ndakuzva nyaya yangu mamire zvakaita saka mai ndimai I'm sorry. Ni ndoitwa Maria Mkutendere. Maria mzafuratiri tarehe maana za. Ndoitwa Maria Mkutendere. Saka nini ndakaroorwa kwaMukutendere. Ndikabereka vana ndina 7. Saka baba vaishanda kuHarare. Vabva girlfriend ravo kuHarare. Vabva mhuri yavo. Vanga vasingandibvumiri kuti ndiende kuHarare baini.
Zvokuti ndaitosekwa nevanhu kunzi murume wako iwo hauzivi panogara murume wako sei. Ini ndaisatomboendaba ndiriritira vana vangu nemarisho. Mwana wangu akakura nekuenda kumarisho, iye ari kubasa haana mbobvira amborova kana nezuva nerimwe achichengeta mhuri yake yekuharare. Umwe musi ndikati ndasi baba ndoda kutoendawo nemini. Hazviiti kuti mwana musi ndouya pana paholiday chete akauya kungodzoka nemari yake muhomwe. Ini ndochengeta musha nemwombe ndini ndaichengeta pamushapo nemhuri yangu vachiri vadiki. Kana hembe yakambonditengera kana uniform chaiyo kuti vana vaende kuchikoro. Vamwe vacho vaitofundiswawo neplan, vamwe vaifundiswa nehama dzavo. Mumwe musi ndikazoti baba zvanyanya izvo. Ini ndoda kuendawo kuHarare ikoko murugara pai. Kwai ndorugara muti. Ndiri kugara mumwe. Ndikati nhasi tiri kukwira tese bhazi. Ndakafara kuteera ndikati tora kabhegi kangu tuhembe twangu tuviri. Mwana uri ngonditarisa uri kuteera mashure. Wakafamba ndikateera mumashure. Kubva adzokera so zvikanzi uri kuenda ku. Ndikati ndoda kuendawo ndoda kuziva kuti pauri kugara pacho ipapo ndo patichagara tese. Saka handinambai kuti ugare paiwe. Ndikati aiwa zvibaba pamuri kugara pacho ndipo tiri kugara tese. Vati tendere. Zvikanzi uri kuenda kudzoka kumba. Ndikati inini handisi kudzoka kumba. Ndaneta ndiri kutoendawo ikoko. Zvikanzi ndichakutiza kana ndasvika mutauni. Ndikati kana wanditiza kubasa kwako nikusvika ndichasvika. Akabva adzoka abva nditi hakapaura pabva ndoenda vandigarira vandirova zvifaiti. Ndakabuda ropa mukanwa munomhino. Bva ndasara ndiri papo aibva angoenda bhazi rarichikwenda nekubharabhara. Chandirikunzwa pakati penyu muri two ndechoti hamuna kubvira ningogara mese zvakanaka. Kubva tokutanga kusvika izvo mungorwa kunetsana. Saka mubvunzo wangu wokutanga ndekuti muchiri mese muchiri kudanana here, muchiri murume nemukadzi. Tiri kudanana zvokuti hama dzangu dzakasvika pakuuya akamubve kana makatanga chibhakera muchangobva kuroorana nanhasi makuma 60 something years muchingori muzvibhakera. Kudanana kwenyu kuri pano munoratidzana kudanana nekuchayana. zvitorwa zvapana paisekuti ini ndakatoshingirirawo ndikuti pamwe pacho kana zvinhu zvisiri kuita hazvisi kuita. Handizvo musamanikidzire zvinhu zvisingaite because at the end of the day muchakuwadzana. Izvi nditoona mhani ngozi kamushanei. Mwana kurova mubereki ingozi. Unotanda botsa. Although vanhu vachitoti hauboto rinonetsa tsirekendera mai asi ivi nyangwa baba boso ririchiriko. Mubereki haarozwa. Tiite sanditi nyaya yenyu pakushungudzana kwamuri kuita imi dambudziko renyu nevana wakaita murume wekuHarare ripa. murume haana kuda kundichengeta. Ngati dambudziko revana wakaitwa nemurume wenyu. Dambudziko hapana asi iye manje ari kudzinga vana vangu kuti ngavabve pano ndiunze vekuHarare. Ndio pane dambudziko. Ambwa izvo kwandiri anenge ari manyepo. Sei tichidaro? Kana vana wenyu vaine simba rokwanisa kurova baba anozorova nesimba rekuwadzinga. Ungarudzinga usikana wakadini. Kana vana watori nesimba rekurova baba saka baba anozorova nepi simba rekuwadzinga. Kana tomborova ndiwo wana wacho ndiwo waruchaya baba. Ishe baba anotuka. Akatuka kuti pamhata pamwe ari papa. Zvishoma izvo mbuya kutotukwa henyu kuzi penyu zvitori nani kokutukirwa pamai venyu nebaba boyo kutotukwa penyu pashoma. Mwana wazvasikana wakudaurwa chenawo. Dambudziko rangu iri ndiri kuti mai wana wakaitwa nemurume wenyu neumwe mukadzi handizvo hamukwanisi kuti murume wenyu asiye wana ndewana ndo pachirungu. Saka muchizi muri step mother meaning kuti mutoriwo mai wevana iwo hawasiri wenyu asi ndewani ndewenyu because wana wemurume wenyu.
asi inini mutemo zvaurutaura muruziva here ngaiti kubatsirei muruziva here kuti murume wemusi panofuma asipo wana iwo wavo wari entitled kubenefita zvinhu zvababa wavo zvekusona wavo muruzviziva here vanoziva here mbweni kuti minda iyoyo dzimba idzodzo nemombe idzodzo nembudzi idzodzo wana iwavo wane chekuita nezvinhu izvo murume uyo akafumba asipo kukumbira kubvunzo saka hapana chavanowana zvisiri kuzwisisa muri imimi mai baba obva anoita obva ashanja namai ndiri kuharare obva aita wana zvakafanira kuti baba awane madzimai vangani izvo vari madzimai maviri madzimai ake newana wake saka musha wamurugara iwowo wana wari kuharare wari entitled kuya kugara musha imomo nekuti mumusha mababa wavo mazvikati kuti wana wari kuharare minda yamuruti ndeyenyese mukafuma musipo wakomana wari uchaya baba nechitobwa minda iyo wari kuhafurana nevanasikana iwavo nekuti munda wani wababa baba wani wedu tese izwai izvai ndiko zvandikutaura zvingava zviri zvekuti mwana achengetwa kana kuti haana kuchengetwa asi hazvibvisi umai kana kubaba wana wakaita marombe ngewababa wana wakagona kuskuru ngewamai asi chamusikakanganwi wanogona nemarombe wese ndewababa hapana uzombodaidza mai kuti baba kana unodaidza baba kuti mai baba ndi baba mai ndiani ndi mai wana mai mukasiyana asi baba kana ari wane baba ndi baba uruzwabwe baba uyu kauyu pamakabvomba kwenyu makati maenda koororwa handiti makaenda koororwa ndiani ndi baba handiti makabva riri minda umba kwenyu yamururimi aiwa tobatsira tokutonesa ndima yavo kuti kwamakabva umba kwenyu chiri makoororwa makatakura kabhegi kenyu nedhuku renyu nezambia renyu nekakana makarongedzerwa kamakarongedzerwa nditete ngekuti mogare zvakanaka mubhegi menyu handiti pamwe nekachani kwakutoenda zvimwe ndinozvonerevi mberi handiti pamakasvika mberi hamuna kutambirwa here mukaita chii nani ndozvandogedza kuti kutaurei kuti razaro uyo amamunaye pakutanga ndiye achimbori yerazaro iye wamakatanga naye asi zvakazoitika maugara narazaro andizvo hazvifaniri kukutarisira kuti mugare zvakanaka narazaro because kana makuti mimi mai pamuri matoguma ubara muchabara here maguma ubara makutarisirawo chii vazuku andikamuzanduta izwai chamakufanira kunga muri kuita izvizvi kuti muone kuti mimi narazaro chiri kuita kuti wana wamusabatwa zukuru chii hana urorwa mwana mukomana hana kuroora hawasi kuroora ndine mhiko dzandakaita ndiani akaita kuti iye baba ndine mhiko ndakandisazotauri asi ndine mhiko dzandakapiwa dzakaitisa vana avo kuti kwanzi musarorwe bani kupinda mudzimba dziri dzei kwanzi ndakandisazotauri kuti iye abenefitei amen saka muri kuti mimi mhiko idzo dzadzi kuti wana wenyu wasarorwa asi wegirlfriend warorwa handizivi because wana uda kutoenderora nakuna baba ndoti kana mukicheni haapindi mugara bedroom akandidzinga futi mubedroom aiwa saka mukicheni munopindika sei yarorwa nestroke
aiwa asinomborohwe nechitopo paakazobva kubasa. Izwai mai, Eh. mazwi anokunda chitoropo. Rurimi nyoka. Mazwa mbuya. Rurimi mazwa tode rurimi anoputsa nyika. Uruzwa mbuya. Nyika yese pozatino nakunorara vanhu vari mhanya vanhu kutakura wakutiza ukaenda kuZambia ukaenda angori munhu ataura nemuromo wake kuti ndikuya nemahire kutamu nhasi akurara uri kufa vanhu vanodini asi kachika taura karurimi kakanga ndokataura chete ndozvatoti mashoko enyu mai anokwanisa kuti munhu kana nyangwa ada kupinda mubedroom asapinde kuda kupinda mukicheni izwai mukicheni kicheni inonakira chinhu Imboteerera imbweya. Munopiwa nguva yekutaura. mukicheni mai kuti upinde munofanira kuva nemoto unodziya, munofanira kunga muine chigaro chababa chinozikanwa kuti ngechani chababa, munofanira kunga muchidyiwa chikafu chakanaka nenguva chinobikwa nemunhu ari kudini ari kufara. Andizvo saka mutoda kuti ndipinde mukicheni chigaro changu chandinofanira kugara ini chakagarwa nemwana ini ndogara pasi ndosvika imomo vanotanga kukanga maputi kumira nditange ndaenda korara tosati vachibika. Andizvo ndapinda imo mukicheni mai kuita nyaya nevana vake neni kana kuti mondona ndimo hapana kuda kutaura neni saka ndinouya kodini mukicheni imo. Chinonzi bedroom chii? Chinonzi bedroom chii? Zvinoimi kana kuti mune 4 years. Makura yenyu asi bota munondoridawo ari pamwedzi. Ndozvandikubvunza kuti imi makura yenyu asi bota munomboridawo. Ndati bota hamuchiurida imi hamuridei bota bota hamuridei aiwa ndozvandikutaura kuti honaika kuti zvinhu zviite sei zvinake mbuya. Bota harinaki pakubika kuridya risina kushuka 1 risina kuibva 2 riine matombo rakatonhora 4. Akamurwa bota roda chii? Roda tushuka, roda kunga riri kupisa, roda tudowi riri mupureti yakadini yakanaka nesipunu. Zvine mukati bota nematombo riri kutonhora harina shuka ndiruhira mubande remuti ndiruhira nezvikunwe ndinoriziya zve handitambi naro ndinoriziya. Inini mbuya ndatoshamisika hakuna nyange wakadzi wamo wakagarawo kana nyange wasikana usazofa wakafarisa zvekutaurira murume wako your former boyfriend. Kana achizviziva murume wako kuti wakadanana naJohn ngaazvizivire kuti wakadanana naJohn. Noti iwe kubva kutaura kuti wakadanana naJohn. Ndiyo yadanana isadanana newe ndakudanana newe. Nanombomutarira pakunyepa kwese kutonyepa munhu iyeye aishandira sekuru wangu handiziva mama wangu ini ndiye akatoya paumba ungoya neboyfriend yangu iri paumba ndibikira saka aiwa zviri kwei. Asi imimi uyu boyfriend yake unorenyu nekudhara unoriziva hariziba wanambomutaurira pauzondonyepa kada kudaidza maidzi vataiya panapa utarakudaidzakadanana nene pati mina ndikutaure mbuya akambura zvezvataura kuti life ka zvamuri kuita neage yenyu hazvidii. Munotanga kutaura nyaya yemagirlfriend nemaboyfriend maane 65 years 68 years kotanga kutaura nezvegirlfriend ye18 years
isaini yevanhu vasiri kudanana, isaini yekuti mumba zvinhu zvinomira zvakadii zvakanaka. Ukaona zvakutaka kutsvagirira mbekuru, hayo inini boyfriend yemukadzi wangu ndikatoziva kuti mukadzi wangu ngamudana uyu kana kutosangana halo David bombo fine totopfuura, asi mwoyo wangu unongoti godo. Zviko ndinotanga kuzvibvunza kuti chii paangambodana nemukadzi wangu waimbosangana waimbodini. Ndikatanga kuzvibvunza kuti pawaimbosangana waimbodini. Saka zvandaita inini ndizvaita futi. Saka mai avo ndatounza mweya waSatani mumba. Zvini nanovroto ndingamuda ndizotodana naJoni, ndinondambirwa kuti handina kuti ndambodana naJoni, handina umbodana naye. Ndiwe wangu wekutanga. Asi wabereka usina kuzoyawo mombe ichimanda-manda. Asi uchitoramba kuti handimbozivi usikana wakabva ngebhasikoro ndaichogeswa nembuya. Zvitori nani. Tori nani izvozvo. Panoti uvoita kuti kuti ndiDavis. Ndiwe ndakambodanana naye. Uku wabereka wako mombe ichimanda-manda wana udya. Saka ndikaona Davis ndiri kuonei. Maziso angu ari kuonei ndikaona Davis. Uri kubviswa usikana. Mubvunze wakandona ndakauraya. Mubvunze uri papa wakandona ndakararwa ngomwe murume here. Ndakutaura nyaya boyfriend wakana akarara neni. Achiri kwandiudza. Chizwa izvanoda muita. Imi muri tu. Nyaya yababa namai haipinduri newana. Urivarudza. Nyaya yababa namai haipinduri nechi newana. Ikapindwa nemwana yaane ngozi mukati. Iyo zvizvi samasungero. Makachaya baba. Wangu chakani. Makachaya baba nditi. Wangu chakani. Baba nyangu atadze zvakadini apo kasvika baba pamusoro pamai vari kurowana kutsindira mai, unobata baba womubvisa woisa uku wowakadzi. Hautori chii, hautori side rekuti ndakuchaya uyu nenyaya yekuti iwe wadai. Hakuna zvakadai, because iwe uri kuzvishedzera kamukadambudziko mumba mako usikakaona. Zita ndiye Augustine Kotanja. Achazofa bambo. Wozofamba wozwa kuti mwana wako ane dambudziko. Kuti mwana wako dambudziko wozozi baba makangano yekuti gore riya makachaya baba. Baba akachaiwa makachaya baba mukazodii. Because kuchaya kwakaita baba munozwa mai. Taurai mwana. Ende mugare pasi nababa mwana nababa iwewe nemunina wako. Ende mugare pasi nababa, baba achiri mupenyu. Ripai baba wazvaari kuda achiri mupenyu kuti daka rake nemi riite sei. Izvi kuti baba anouya nechi nemapepa ekurohwa kuenda kotaswa skawa nechi nekuchaiwa nemwana waakabereka. Izvi hazvo zvakaupa rugariro. Izvi hazvo zvakapawa zvakakupai rugariro. In as much as you muchida mai wenu stay, but hazvikupi rugariro. Endai muite sit-down iwe nemunina wako, ndokupai mwedzi. Uzwa mudhara. Ndoda kuti muite mudzoke pano mudhara mutaura kuti vana hawakuripai chii, wakuripai here zvamukuda. Endai muri pega kwavari mupenyu, mugadzise nyaya makaita nayo. Because about this respect, this is a criminal offense. Ndozoshandiswa sei mapurisa asina kusunga. Domestic violence. Domestic violence. Itori neGBH mukati. Itori neGBH. Grievous bodily harm. Because pane chekuita nescowl yazoenda ku X-ray nechi yakachaiwa. And why
usina mapurisa asina kuta take up this issue kuti pinde koti zvamakaripota vangataenda kukoti here nyaya ndati yakaenda here pamakaripota vamapurisa yakaenda here kukoti akadaidzwa here mwana haana kuenda sei asina kudaidzwa nokuti mupurisa wacho haanozobvira azomboonekwa kuti mupurisa vacho vandaanawo ese chizwai you go back kumapurisa nematsamba muona usei nyaya isina kupinda muchii isina kupinda mukoti because kana waenda kuripota nyaya kumapurisa ukazipoda doctors report inofanira kuzopinda futi muchii mukoti major tozotaisa doctors report kuti injury yako yakakura kusvika papi kuti akwanise kupa mutombo saka go back wakamaripota nyaya ndakaripota nyaya yakadai asi izvo ndezvemucriminal court zvedu isu zvecustomary ndikuti go back chimboisai hasha kusaiti unozva chimboisai hasha kusaiti go back munogarana baba bai pasi mokumbira kuregerero kunani kuna baba otaura zvaari kuda kuti mugarisane zvakadii zvakanaka because chimwe chaunofanira kufunga muneenda ndechekuti baba wakafuma wasipo nhasi ndiwe wababa vemhuri unoziva ndatiri kuzviziva here kuti baba uyu paanomuka asipo you are the next father of the family whether mai wako aripo kana kuti ndiwe wakupa madecisions epapa saka kana uchitarisira baba wako kuti umupe mukana wekuti apractice ubaba hwake chibva kuti newe zvichaitika futi kupi kwauri wako wana wakabereka iwo wachakuchayawo iwewe ukaita wana kusaidi wana wao uchabara pamba iwo wachadzinga wana wako wauri kuita kuti kusaidi mutemo wemazuva ano bamba hakuna chinonzi mwana wekusanga unoziva kuti rambwe mazuva ano hakuna chinonzi mwana wekusanga mwana as long as angori mwana wababa wababa wachivhuma kuti mwana wavo mwana wachivhuma kuti baba wenyu panofa baba ava wana vari entitled kuestate yababa wavo zvese zviripo zvamutaura izvi wana wanenge kuti muchashare nawo saka zviri nani kushare in love not in bitterness kuti tiri kushare hedu asi pane kuti dai vanotiwana wanyamunhu guys dzakumbudzi mbiri dzakumburi yamumombe murudo asi izvo zvinoitika chete kana imi matanga kugadzisana imi kamuri watatu ndimune nyaya dzimuri watatu because iwe wakatora saidi ende munyaya iyoyo ndiwe waya the main culprit munyaya because wakatora saidi instead kuti iwo unoda kwanza maparents pamwe chete uchitaura nawo wachinzwisisa mugadzisisa saka ndakupa futi task iyo kuti iwewe ndiwe kuenda pakati pababa namai uchitaure nababa namai kuti vanhu vaoirana nditi wataura namai imi mbuya ndino nedambudzindimi maakuinfluenza wana ava kuti waite zvisina kunaka imimi kana baba uchazvaita newana wako imi mirai pasaidi batsirwai newana ava kuti baba namai mugare zvakadii mukati mimi nekuti wana uri kusaidi kwenyu baba ari ega mumuchaya kuhama dzake pamuri kumuchaya dziri kuti hama dzake dziri kuti muchaya ibenzere chaya ibenzere vari kuti the reason yekuti hamusi kutaura navo iwo wasitaura nemi ndiyo saidi yokurakidza kuti they are not happy and I can assure you kuti one day they will come in asi paunouya hazvizonakidzi imimi mai nechi newana kakawanda kacho vanhu vatema utemera panofa munhu panofa munhu hembe hadzigowiwi hatuiwo guwa haritarwi chii zvese kusvika matitaurira kuti chii chiri kuitika saka ndikuti musamirire kufa kwemunhu nguva munayo gadzirisai shamwari mune dambudziko iwe nehanzvadzi yako nemuina wako endai motisore mune mudharaunda ubva kutaurai zvaari kuda then matambudziko enyu sheyai nemurume anokubatsirai imimi bambo kana wana wenyu
Tamurai wana wenyu muwabatsira dambudziko chii. Because hamungaendi mukotsvaga alright kwamuri kuenda mumapostori nechii zvese muri kotsvagei baba wenyu pasina. Izwa izvo chinoti asaende chii, chinoti asaende nyaya yekuti imimi ndii muda kumurongera zvamunoda, noti iye akurongerei zvakakunakirai. Akaona ndizvo munoda kumurongera pachinhu chanofanira ngachikurongerai imimi muchironga mese muchishare maideas. Kuzvafana ndiri kutotora zvinhu ndotobva mukadzi wangu izvo recho ini ndakandiruko ndakarara ndiruko vanenge vari pawasanototiza no chinotatize chii, chinotatize munhu wenyu wamaunza ndozva izwa hamuendi kosuma muridzi wemushapa kuti pakushapa parukuya mapostori nhaka murudzwa kosuma muridzi wemushapamo makarara yenyu tiri mapostori eapanapa tazomuzwa noizi muridzi wemusha ndosaka achibva kuti muite kazvomuda kuita asipo. But mukaenda kwaari mukasvika mukati kuti baba tine dambudziko 1 2 3 4 5 tinofunga kuti vana vazourorwa dambudziko but imimi masoto nditaura kudhara kuti maakupa mareasons ekuti anotiza because masotaura kana nyaya yenyu mataura mai imimi kuti hazi baba wakapa mhiko yekuti vana havarombi havagari zvakanaka mataura kana and that's why maakuita zvese zvamurikuita makabatira kuti baba wakapa mhiko yekuti hamugari zvakadii. Saka mhiko iyoyo moibvisa sei kana musikatauri naye? Iwe wataurwa namai vako iwo kuti baba wenyu akakuitai mhiko yekuti hamudi iwo haurori uye harori hati. Saka muda kuigadzirisa sei muridzi wemhiko pasina? Arikwamba zvinozotaura muridzi wemhiko muri kumuziva asi muda kufamba muchisiya muridzi wemhiko yacho. Saka mhiko yacho muda kuigadzirisa sei? Arikubona zvinotaura uyeso zvinotaura kuti mai vataura kuti kune mhiko baba une mhiko yakakuisirai imi mukanyautera mai hysteric munopinda mugomba. Muzarikutora mukanyauterera mai uyu hysteric munopinda mugomba ende mugomba iroro hamudiba. Taurai munhu iwewe ndakutaura neazva basa renyu zvizvi kunzaiwa maparents together share chi maproblems muronga pamwechete nemurume anga waine hasha ane hasha akosha ukatomutesa dai kubwera kwake isaine munhu ane hasha but hasha dzake dzadzire kuti ari kuita hasha zvese pamwe pacho ndi muri kuwedzerawo chi hasha dzake ivi chimomupa chigaro chake chete kuti kuzokwana murume kurasuka pamusha wakobana ndashukurudzwa pamusha handisina rugare riri wakobana handisina rugare pamusha uri kovhara mvura chitirombo urida kudaiwa chitirombo kuti upinde mukicheni bhudzu. Saka unoti munhu anoita sei pamusha pano ndepano kweiwe wadi kuenda kutsvaga pako wakura kai you're over 18 years then sei usi kutsvaga usibva pamba uchienda kutsvaga pako kuza apa pauri pamurera zvitirombo murore mutirombo zvitirombo baba pake pamusha pake you're over 18 uyu musikana ari over 18 munini wanga ari over 18 ati kusii musi kuenda kwenyu kokutsvaga kugara ibveka pamba pake ikunoti munoda kumudzinga pamba pake munoti achiende kumanje kwamudzinga pamba pake aiwa ndobvunzwa kaiwo muda kumudzinga pamba pake munoti aende iweyo over 18 tsvagei endei motsvage kwenyu imimi bvaya ukona pakuta simba rekupinda mudanga kosunga mombe isiri yakoba kotengesa mapedza mosheya mari yacho namai wenyu. Baba ndiye akatenga ini handinambotengera handinambopiwa mari yacho. Baba akatengesa mombe yake ndiye akatanga nazvo.
izwa kana uri mwana pamba usina imba yako, usina danga rako, usina motikari yako, usina chii, muzwa. Kana uri mwembe yako irugara mudanga mangu, kana uda kuibudisa unondisumawo. Haungobudisi because danga ndirako. Amoniza, wana wenyu wane mombe asi hawana matanga. Apa mabona makamchaya musuno mjuta wendi kwa sababu nasi because urishi ndone jana nasi. Imimi wana kuendesa baba ujana. Utafunzeni mombe dzenyu. Motengesa mukatayo. Mapedza motengesa mombe dzenyu besa bari muhombe. Amupika na seti. Guys, musadaro. Muzwa, musafurira zvinhu zvakadini. Zvakashata muupenyu. Zvandokuudza pano hauna umwe baba. Unless mai yakakutaura kuti ndino baba. Uzwa kuenda nzodoro. Unless mai wenyu yakataura kuti mune umwe baba, uyu hasi baba wenyu. Then treat him the way yamuita sei. Yamugutreat him. You will regret this much. You will regret this much. But chandiri kuona chikuita dambudziko ndechekuti muramba makaungana pana mai nababa imakura zvekuti munofanira kuenda upenyu. Minda yenyu yakakura sei kwe? Aiwa. Asarora hati kukura pabwe. Uyu atomuzera kuti akutomuklasifaya kuti itsvimborume. Iyi atsvimborume. Iri rakuzibhachura iri because nguva yake kuroora yapfuura. Uyu akuzi spinista. Uyu nguva yake kuroorwa yadini yapfuura. Wakaroorwa kaini? Chakanesa chii? Wakaroorwa kekutanga chakanesa chii chakanesa pamene chekutanga chii? Pandakaroorwa pekutanga ndakaroorwa musi wa 26 December. Chakati ubude first marriage. Zvakatoti tibude, handina kubuda mumarriage, handizive kuti izvi zvakaitika. Ndaida kutochata. Vakatouya nemari vakabvisa mari. Mari ikatodyiwa. Mazuva ekuti kuchata wakwana. Handina kukwanisa kuchata. Nekuti munhu andanda kuchata naye handoziva kuti akaenda kupi. And then wakabva disappear. Wabvisa mari? Otoshaya munhu? Akashoshaiwa. Nanhasi handiziva kuti ari kupi. Second. Saka izvozvo zvinondirwadza zvakanyanya kuti seiwo zvichiitika muupenyu hwangu. Yechitu ndakauya futi ndikaroorwa ndikabvisirwa mari. Ndikagara nemurume wangu for 10 years. Tazobva tazongoseparatawo nenyaya yekushaya mwana. Then last year ndopakazoshayiwa nenyaya yekupona. Asi chinondishamisa ndechekuti pandairoorwa ini painyorwa list rangu ini zvaitarwa zvinzi wakomana kana makunyora list nyorai mari yatinozogona kudzora. Saka inini zvinondirwadza kuti sei inini pana ndichiroorwa zvinzi kana mabvisa mari ngainyorwe mari inozokwanisika kudzorerwa. Inodzorerwa mari inodzorererwa chii? Aitaura izvozvo. Ndiwo baba zvitaura. Aitaura Wakomana. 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 Ndozvamakaudza nawo. Chokwadi chakati. Kuzi chii? Kuti ngatisachadze mari yatisingazokwanise kudzorera ikese yekuti kana munhu anenge taane baba zvarukasangaridzira. It's not nyaya yekuti azi istatement yekuti yes ane child dzoka. Baba anenge achitaura kuti sepe ukama. Because wafanira mazuva ano munochaja ke. Ma2K munochaja. Saka mudhana anotaura kuti guys ka chajaiwo pekuti nyangwa wakada kuenda zvinoitika ka. Hatizoyanyi kunyara. Iyo zvimutende chikwereti. Makarodza munhu ka. Ngavadzorere mari yamari. Ndizvo ndikutaura. Ngavaidzore. Aiwa. Unotaura zvino. Izwa andikwarikona. Andikwarikona izvo ndikuza kutaura. Waona point yangu ndikutaura baba. Dambudziko reuyo haukwanisi kurisolva.
asi munhu wekurutira madhodha musoro ndiye anokwanisa kusoroka mwana wake. Iwo ikwanisa ino muri busy kumuchaya vanoda here chakamufamba neni kwacho vanoda here toba nemubvunzo wangu isi mauya kuti kubatsire ndauya kuti mundotibatsira havana kana zuva rimwe vanogofambawo neni vakatotomboroa zvemutauriwezve vaenda mumakuruku apostora madaidza awanda pane chakafamba mira imbatsiwe zena changamiraokuvhunza iwe ndirimukomana mudaidza maprofita mawandiri akaita mapostora mudaidza nemwanga dzamuri kuenda pane chafamba sei wari kuti chii pamuri kuenda kwacho wari kudambudziko chii like point yamatauro yekuti tongoya pamba pavo tisina kuvainfoma kuti baba toda kufamba chakadai. Saka time yataizosvika chida kuvatsanangura kuti ndo zvatafunga kuita semhuri vaibva varamba kana kuti vaibva maronga chii dai mamuri taura kuti pawakaroorwa office marriage iwo kuti pawakaroorwa office marriage iwo baba wako wakaramba here kuti roho ndati baba wako wakaramba here kuti roho ndiwaitochachaizvi saka iwo mukomana wako bvapedza bvatisana rize chaiyo kuti zamukomana chii mundi baba futi wakati mukomana atizi no izva irabatsiri tiri kuti nyaya yemakatoporoga hama dzemukomana iyeyo kutanga munoziziva wari kuti mukomana aripi saka munhu izwai kani mai munhu akashayikwa anoripotwa kuti missing person then adeclare was a missing person after 48 hours asikuonekwa anodeclare missing person after a certain time anditi anodeclare kuti munhu iye adi akafa because hakusina kuitariswa kuti adi. Then that declaration was not made kuti munhu iye is presumed to be kuzi akafa. So it means kuti munhu ngao ariko ari paari but hama dzake ndozvida kutaura ichito kuti munhu ichi ari kwakati. And the reason why munhu akati kuti wabvisa mari watokumbira muchato zvese waita warora wobva wangudisappear. Isaida munhu ngao pane chaakazwa maererano nemi iwe kuti unoda kuroora haiti because of ukatokudai please siyana nechi nacho chii munhu ndovhatisa saka akanyara kudi kukutaurira kuti shamwari ndingakurori because of saka because ukaona kuti baba kundira kutochacha mari yacho wobvatora mari yacho wobva achaya mari yacho handisi iwe urorwa futi kechitu handisika ndatswaiuya ngane nekuti agaizika ndimamiriri akaita zvinhu chajai mari yacho ukasaudzosei because tine imwe chikwerere chiri kuchita chadzosei akadzosa chindoda mari yangu kuita sei alright hama dzacho dzakati chii izvo munhu avatisabe because hama dzacho dzofanira dzakavaita zitaura kuti ano tazita dzangu yadini yakati iwo wachamburiwa housemate because ndozvadobvunza kuti uzwabvunzo rubvunzo kuzwa iwewo wacho wakapinda nemafambiro ako iwewo wacho unombofambawo zvakanaka zvokuti unororeka here kuona nyaya yezvitura because munokwanisa kusvikana mukupedza mari mumapostori muchasei asi unhu hwako unhu hwekuti munomoisa rombovana regai kapu igaipfuuri hari handi mumba chaimo baba ari kukura baba chaaine vana wake ikendizviitira kuti mwana wangu achandifadza ndeuyu uyu unokwanisa kusadini unokwanisa kana kutadza kuya kuchii unokwanisa kutadza kuya kuzwa izvo ndizotaura kuti baba chaiko ndivi hanzadziwo pahanzadzi dzako dzese unokwanisa kuzva kuti hanzadzi yako ingangororwa ndinhingi wananhingi handi mwari unozanira kozwai ndourikura naye uri kuziva chii uruziva unhu wake behavior yake kuti haiti unozwa zvafana nepamba ukazwa mukadzi wako kutaura kuti shamwari pana paka ndakasa newe ndakugarira ona mubana ini ukangontaura izvizvo I pack my bags and go. Go nduzwa kuti madays angu anambata
Because unonga watondirakidza kuti iwe mumwoyo mako handisisimo. Hauchatondidi zvawaida kuti ndiite ndikuitire vana, ndikurodze, ndikuchengete zvakanaka. Hauchadondori. I'm now useless. Zvinane ndiende kootiko zuva kundochengetwa hamwe ikoko. Ndokune vanhu vane rudo. Ukawana mukadzi akuti ndakugarira vana vangu panapa, hapasina chinhu. Haachagudi, kana saenda vana wagarika. Ende ukana ukadziswa ndokana kataura mukadzi wangu mukadzi ndakamutaura ndikati mukadzi wangu iri ndikataura futi statement iyo handidi kuizwa yekuti unofanira kuziva kuti iweoka paunofa isusu newana chafanira kushanda tichi iwe akakutora kuti ndinofana kutangofa ndiani ini ndiri mupenyu ndofanira kurongera kuti mimuzosare muinakiro ndikusenzerei inini kuti muzosare muinakiro newana wako manje. Ita kuti bamboka katigadzire upenyu hwewana kuitira kuti mangwana kana tazofa, mangwana kana tazofa, ndiko kuti mangwana kana wafa tinosara tichidii, tinosara tichidii. Vanhu vakadzi vakaenda nechi vane dambudziko iroro. Ivi nyamwe ndiri padeathbed kuya konditaura chinyora chivapanyora uyu kauti munotora chiri padeathbed handinyori ba because uri mwari here wandaura ndakufa ndiani. Ndizvo ndinoizota. Asi chekutanga mune mhosva yemwina yenyu. Muri kuona mhosva diki asi mhosva yakakura. Because kana mukomana asi kutooneka zvokuti wakafa, andizvo kuti wakafa, anokwanisa kungarwira kamukadzi wake. Kumarodza mukadzi wangu sei? Muruzo poenda yangu ndizota. Takubatsirai. Kuti kana muti munhu haasi kuonekwa zvamuchose abhadhara roora zvese, wabhadhara nemari yekupira muchato nechii zvese, wobva muzvidisappear, haachaoneki up to now. From 2008. From 2008. That's 17 years. No words umboti ndiri pakati kana kuti dika rosema ndazoregera kuti achadi kuchata nenyaya yakati kana kuti achagudi kana kuti hakuna. Angoziya mari paini. Kubhadhara zvese roora vameza rekukumbira muchato zvese vatogadzirira zvese kuti kuda kuchata. Uya kumuchato wakatoya kubva kuBotswana saka akabva angonzi aenda kogerwa mutaundi asvikira kwamatata Hama dzacho ziri kuti kudii? ndakangoti munhu akaenda kogerwa Taurai chokwadi baba wemusazawane uyu muri baba wemuri mwake muningina wake musikana udzigeresa wacho mukusanjira akasana atezvana asazawane kumusha kwiri kumusha ikoko kutsime magadeni zvikati mai nini baba kuronya akaenda asavariko hawo kwachauya ndi baba wemwana achori kuremba muningina wake uyu kuti kwacho andika ndozoti akauya baba akati baba mkuru we mainini baba mkuru wenyu ariko achauya muri babata uyu arorwa kare atororwa futi nyakati kumushambira baba wemwana atobuda futi mberi atobuda iko arorwa futi ndikatotaura baba 10 years ari marriage 10 years ari marriage yobva yapera futi 10 marriage yo 10 years yo no mwana ndosanduti muruzvitora simbo muruzvitora simbo anditi but amfana kamuzvitora matora emuruzviita because kuti nyaya yenyu ibude pachena anditi go back baba vemukomana yekunaurora ari chii aripo andizvo akashayika kwasera munini wacho right aripo endai ikoko endai muite sit down nevanhu ivavo kuti guys you want to know kuti nyaya ichaicha yakamira sei because makabhadhara roora mukakumbira muchato nechiasira makutora mukadzi wedu mamungodisappear nanhasi we want to know kuti zvakamira sei. Sunungurai mukadzi. Sunungurai uyu mwana kusunguka bo. Chiri kumusunga hamusi uchiziya bo.
kana baba wacho akakwanisa kutaura kuti ariko achauya ari kuti pachimanyika chiri kuti bambo kuti manyika imwe chimanyika chiri kuti ndosaka ndachiti mai anditi kuti munoona poine ndokuzokuta mai matima wayo ndikubatsira kwatiri kuti mai koyanga ndikuta anditi ndochandataura kuti imi muri tuyo mukaitirana hasha handiti musaka respektana mukatadza kugara pasi semukadzi nechii nemurume muchitaurirana uyu acharamba achitambudzika uyu acharamba achitambudzika because anga mazwa kuendani ati kana matenyika zveuyu zviri munetsa handitika madii madzorera mari yake dzorerai rora rake zvinhu zvake zvakabhadhara itaisei dzorerai henyu ndisununguke because nhasi uno oraiti uyu arorwa futi handiti uri pamunhu wekuenda kogerwa pacha ndakasvika kusina magetsi ndikada kutanga kugerwa magetsi aenda ndikada kutanga kugerwa magetsi aenda vandangotega ndingomire saka handazosvika magetsi ari ndagerwa ndauya asi uyu ari anichi andi munoidi ndine pamwe pakaziva kandirako kadiki andika ndofuka pandataura inini kuti akanzi kuroma bomira kudini kuenda nomubatsiri kuchitungiriza wandire iye wati ndakati baba muridwa kuno ndikati vakambosina kana kuchitungiriza kwaishakurekanganipo ndikuva ndikatoenda ndikasana nomubatsiri akati baba uyu ndechirwere chainacho chenjeko handizvoni saka unoenda unodzoka animazvona unoenda unodzoka animazvona saka ndoexactly chaizvo zvakatoitika zvacho Dekoracho manje handina. saka zvinoti pane toaenda munoza kutsanangura kwekuti jekoka vanhu vaya vanogona kuda izwai zvati kutaurei zvese netsvimbo dzakataurwa izwai baba unoziva vamuzanutaura apa zvochakuigiridza hapana zvokuigiridza unotaura zvese torai chokwadi kana muinewo zvenyu baba zvamakaita zvakunoafekta kuti wana ngavazive handiti mukadzi ngaazive mugara pasi mubatsirana kuombonora zvinezvo zvifambo zvakadii because mukaramba mukunyeperana muchidii asi maina baba mune zvinhu zvamukuziva mune secret dzakawanda maina baba behavior yenyu maina baba inoratidza kuti mune masecret akasiyana siyana munoziva akawanda muedzi kuitika saka zvinokunetsai yes pamusoro changabire mutasa ndotaro pamusoro pababa vako kuti ndakavaengana kuti chii kana mwana achizvarwa ndikumadzidzonzi baba kana kuti mama achiri kamwana kadiki but isusu hatakwana nguva iyoyo hatakwana rudo rwababa patakazozvitanga kuzoti kana kuti ndibaba here vakati takakura tichidzidziswa kunzi mukomalazi kuti tichidziva kuti mukomalazi ndiwo baba hatambobvira takambovati baba upenyu hwedu kugara kwese zvababa kuzotanga kuti baba ndamai manje ipapa saka ndochaya mukomalazi saka ndikuedza kutaura kuti rudo rwedu rwakanyanya kuwandira kumubereki mumwe chete muberekeri watakakura naye kunyanya izvayaruta my point is mainzi ndimukomalazi handiti asi mukomalazi achiuya kuti izwai pamototari pane vamwe varume 12 years ari kuhwenera 12 years munoziva kudhara vavaita sei madhara aienda handiti panofunga 2 years dzakwana mwana wakura wodzoka kuno wogara 2 weeks dzekuti aite make sure kuti wasiya mai wanenge uvaenda mai aibara mwana kunoko baba ari hwenera wotaurirwa zvese kuzi baba wadini mai vabara waita seozi right baba waronga kuya kuona chii kuya kuona mwana achiya kuona mwana zvadini zvapera obva aenda handiti panoti kamwana kakanenge dii kakumhanya kakudini kakuda kamwe handiti baba wauya 2 weeks dzake 3 weeks dzake ari kuno vaita make sure kuti ndadini yabata badzi apa yatobata handiti uvaenda saka zvokuti baba auya nhasi mangwana kana kuti chii
It's not very important. Ndinobuzoti saka uri kuda una baba ere? Hatitoziva Ndiyati uyu murume uyu atsanangura kuti bhozi baba takakurakira kuti mukoma. Pamwe inini nemuka adhala maiti adhala chi. Saka iwe uri kuti hauna here baba. Aiwa. Zvinhu zvinondinetsa saka ndinotombetserekawo. Kupinda zorubu. That one is not your. Anza una baba. Baba ndinaye. Ayo, uruzenya muri. Baba ndiani? Imi munhu Baba ndikomarazi. Ini nyaya yemaifana. Nyaya yemaifana. Imimi ndimai. Alright. Mai wamaiti uyu mukomalazi. Kuwamaizi baba ndiani? Hapana watakamboti baba since Asi mai ati mukomalazi ndiani? Baba. Saka idiki ndikodo. Ndare basa vanoziva zvavaita. iwe wangosvitire tivadedza kuti mukoma. Pamwe basa ravaita. Besides basa shamwari. Inini wangu wana chaivo. Iwo wanokosvika kuti hatitombozivi. Hatichiziva. Vanokupedzita. Handiti. Unoziva ndo. Umwe munini wangu anozi BM. Asi iwo wanokosvika kuti hatiazivi mazita iwo. Unozwa kuti anyawa BM. Chakati BM. So BM. Handiti. Ichitobvara chi. Handiti. Ini ndikabuda wozwa Jimalo. Jimalo. Andika. Iwo unotofura chito notaura chi. Nyaya dzavo. Uchikozwa Jimalo. BM. So. Iwe ndotosei. Ndotopedzwa ipo. Ndototaurwa ipo papa. Handiti. Wozolinga wanjemcha. Handiti. Harusi Jimalo. Ndini ndingaita nyaya iyo. Harusi Jimalo. Ko BM. Kochi. Angu. Because angu. Because angu was not angu ndiana uzivi. Umuntu uzazi hauwini ndiani. Ukasukuzwa nototara nyayo hauwini. Chitopera jani. Asinyaya ndase. Nyayo topera. Waitoseka, waitoroka nyadza uyombo wakati buzu. Aso ariko dosamuti zvekuti ainzi mukomalaza izvo zvazvitora pasi as long as yes kwaariwo ane weakness ane weakness angakunakirwa nemuharare kudarika chii kuno yes it's a weakness inovarume wakawanda yekuti mukadzi mudiki vanoti wandire ikoko wokagara mukadzi mukuru kana ndozvandikutaura But inyaya yamai. Iwe wausiri mukadzi wababa. Your problem. Amai nemurume wavo. Samwana kumudima. Uda mutaite sei blazi. Ndi blazi. Ndi mukomalazi. Uda wadi mukomalazi. Yes. Hatisikumborwira shanje dzamama. Tikumborwira shanje dzedu kuti waiaishiti tikure mukoma. Izwabskana. Ndosati taura kuti reka mukadambuka wina. You are mixing zvinhu zvakawanda. And whereas wakatarisa nyaya yacho munhu anoda heyo kudarika vanhu vese. Ndiwe. But iwewe utori neposition yawakadii yawakatora kutanga. Business yofara. Saka zvoti kubatsirika kwako manje kunokwanisa kuti kunokwanisa kunetsa because une position yawo because right now unoda unonesa baba kuti baba zvosirai mari yemunhu yamakadya. Iyi yechitu kuri imwe futi yamakadya yechingani yechitu wada kudya futi yechingani yechitatu andika kuona saka ndizvo ndinotaura kuti iwewe ndiona dambudziko but then dambudziko rako harisorovheki kana ukasaita good books nemunhu waaitsada kusorovhera chii dambudziko rako andika ini ndikuti iwewe zvipe position yako yeumwana andika wopa weposition yake yes ni mukomalazi asi mupe mukomalazi position yake yani yababa angakona nditoa then mupe maproblems ake anofanira kusolva sababa wako anditi akusorovhere chii kana akambototarisa izvozvo izvo zvatiraisi kuda kuti kubatsire kuti mukomalazi akubatsire aiti agadzise maproblems ako ndosaka mwana tauya kuti kubatsirei urizwa bambo kuti nyaya iri kunetsa musikana wadzigadzirisi but tatoita identify nyaya number 1 ndeyekuti uyu musikana uyu mune mari yemunhu wamakadya iroro asi anobvira azoenda kumusha kwacho muhamaenda kuno murodza futi kumwe ureti pamakakwira muchikuwa nai mukomalazi muchikwira muchikuwa muchiti mwana aroorwa makamuchikuwa muchiti mwana aroorwa pechingani makataura here kuchikuwa uko handazotaura
Ndakambona meaning kuti mukadzi wekutanga because hamuna gupuro hamuna chii ende makaudzwa soko roti tiri kuuya ende soko rakatouya kuzi wakambodzoka ati uri kuuya anditi ndosaka ndakutaura kuti mukomana nemusikana wake wanga vari in love anditi asi pane kamwe kagroup kakazobva nekuseri kabva kataura kuti not accept mushamu munozwa mukomana wabva ashaya simba because vanhu vaifana kuti asipe head wedding yake nekutambira muroora wati izvo hatitambi so isusu kuti why vanhu vakati hatiiti munhu haiti ndopane mubvunzo wedu kuti sei vanhu ava wakati munhu haiti baba iyabvisirwa because vanhu vangaikotambira mari kuya kofugama wachiita zvese matekenyanepo tikutsvaga pekuhira tikuita wakamboenda murestaurant wobva wasvika murestaurant ndobva yazi minyu kadrovaraza pabhuku anditi wapedza wabva wadaidzira yes andoda maribs anditi nemachisi nei nevegetable salad zvinova zvaenda koprepewa anditi tisezati vabhadhara anditi maribs aya auya nevegetable chii salad ye wobva kuti no chikafu chimbomira hei kuunda uzwa chikafu chitai sei chimbomira hei kuunza chii chikafu anditi iwe wobva watosumuka wobva watoenda wotobuda dhoroko kutoenda awakabata chii chikafu wasara nechikafu aunoitei nechikafu vanotengesera the next customer vanotengesera the next customer kana kuti vanorasa mbiri kana chashaya munhu ari kuchioda kana kutoti mawekazi aripo nyai uyu paanodzoka achiti ndakatenga chikafu changu kuromba sana uzvichidya ndakati mirai munoti ndakabhadhara chikafu changu ndo ndati chimbomirai kundipa chikafu ndichadzoka ndadzoka munoti aiwa ndiona ndikuudza babo chikafu kuhotera hapana pakamonywa pamenu card kuti if you don't eat your food within 2 hours after order the money paid will be forfeited. Hapana menu card rakamonywa menu card rangoti kana uda chikafu ndicho chiramo asi achinokutora mode of payment uri kubhadhara nei kana achinokutora chakangoti iwewe ukatosvika kuna cashier otokubvunza kuti uri kubhadhara nei baba yeso swai ati asi hambokubvunzi time yekuti unoda kuuya nawo here kana kuti babwana makwapa muzvitotaura munhu wabhadhara chikafu chake handisi wobva ati ndichadini ndichadzoka wobva aenda paati ndichadzoka haana kuwa specific kuti kudzoka mangwana kana nhasi manheru kauti after 2 hours wanoti ndichadzoka paanodzoka munoti auda chii mumpa chii zvino kana chikafu chake mamapa umwe munhu ndosaka nduta kuti uyu nhasi uyu zvaakuroorwa murume wake akamubhadharira roora akadzoka ndaya kutora mukadzi wangu iye apa nomwe murume unoita sei apa mari makaya uyandata ndisinaandida mukadzi wangu ina ndinoda kudzirwa mari ndiuda mukadzi wangu munoenda kotorera wekopa ndosaka ndikutaura kuti makamhanya
suppose ngamakapedza nyaya yenyu mwana uyu asati abva kune murume wekutanga kuenda wechitu kana makapedza nyaya yefirst marriage kuti mwana azopinda marriage number 2. but ipapa ndaimuwati kuti maivanonga makatotera mukwambo munhu unonetsa kuchengeta abhadharirwa mari munotogara nemunhu abhadharirwa mari more than yemanzi zvinoita munogara naye unochengeteka sei munhu wemunhu kumakore akadaro ikaitikubatsire zvamunoita samukuru akaikubhadhara mari munoziva daidzai samukuru mugare nasamukuru pasi samukuru ngatitedana vakashayikowana hapashayi mwari yes mugare nawo pasi vanhu vemotaura guys takunetseka nyaya takunetseka nenyaya yezvakaitika totiziva kuti mari kana mukwasha achiri kuya ari kuya mwana womirari kana mukwasha asiri kuya tidzosere chii motaurira because chaakuwanhu vari kushinwa mazuva anombuya zvamunozwa zviya zvichizi murume akavhara banga akaloka kana tukadaurana nemukadzi wemunhu akagadzirwa unoti wabata chinhu chako uda kuti chipinde wabaita ruware wosangana neruware unozwa rudhumira kuda kudai udombo badzibadzi atiti ukabata nemaoko chiripo asi ukada kuti uise sekuru pane ruware ukabata nemaoko chiripo asi ukada kuti ukudini sekuru pindai ruware atiti misikazwa yechi yewanhu one can do anything because murume wekwarika every move uri kuita nemwana wenyu he is away uzoona ari kuziva asi zvaari kuita ari kwaari hamuzvizivi ndosandiri go back ende mukliye nyaya mwana asati afunga zvekuroorwa zvekechitatu mai chimbosiyana izvo kana kuti maybe uchinyasoshanda zvakanaka chimboyaibota kahwana because azimutisa mama imini azimutisa 4 years mundotiza tisa mundotiza tisa imini 4 years mai wati ndiri hedini asi mundotiza 4 years akubajeka mucha chimboyaibota kahwana muchitaurirana zvakanaka batsire vanhu chandiri kuda ini ndoda kuti relationship yababa namai idzokeredze zvakanaka yewana nemaparents iite sei igadzika zvakanaka and please munozwa mai chimbobvisai hasha munoziva mai zvamauya munoziva iri mai zvakuda zvamakuitira izvi zvamusaitira uyu kana muri kuona zvandikuedza kutaura zvamakuita izvozvi zvamusi kuitira uyu mukuitira vana ndo makuitira itai kuti mwana upenyu hwake ucheke itai futi uyu kuti upenyu hwake uite sei ucheke ambuya tatiendai mugare pasi newana wana ripai chii baba kumuchaya kwamakaita handizvo baba ripai mai zvaakati aruda uri panazvo ripai zvinhu izvo kuna mai vati mumba muite chii muite oda muruzwa here mai muruzwa here mbuya musambochimbobvisai hasha dzese mbuya bvisai fungai vanavo fungai kumufunga kwenyu murumbofungei makarara imini murumbofungei nemwana ndosaka ndokutaura uyu une big girlfriend here kutozwa mwoyo wako usvipa kwana mukadzi asi mwoyo wakurora ndo usina asi chakambotowo first marriage ipwanyike chii kanga ndawana mhuri yake ndokupedzana kwatakazoita ainyebota ndiri musikana waitozviziva mvana dzinochengeta saka yanga iri choisi yako zvakazomonedza zvakadii asi tinotika zvakatoitika zvakadii zvakaitika tanga ya life panyowani life iende kumberi
asi life chekutanga kuti iende mberi mese ndekuti semhuri chimbogare pasi, mubatane, mbowirirane, mupa mai chigaro chake, mupa baba chigaro chake, then rongai zvinhu zvenyu pamwe chete semhuri. Asi ndiri kutaura kuti iwewe kuti mai nababa wabatana, iwe enda pakati pavo, iwe musikana endai pakati pamairana, mugare navo pasi. Ada kuripa uyo ripa uyo achiripa mugadzira zvinhu zvenyu, mumazodati ngatange panyuma. Pane imwe nyaya yekuti kumba kwedu isusu kwaMkotsi hakuna kutombobatana zvekuti ivava vana natete vedu isusu nababa Munyinika havatotsikirane pamusha izvozvo vega vakadai so kuti izive kuti tichazosanganiswa togobatana semhuri zvamboita sei handitombozivi. Pakaitika incident manje apa yekuti kwakafa mwana watete wangu wakuru, saka kwabvaenda uyu nemunin'ina wangu ini. Kwanzi panhamo ipapo vakatorwa sekuti vatorwa nenyaya yekuti kumba havachakwanisi kutsika. Saka kuti vakakanganisira chii chekuti nesu vana tajoinidzirwa munyaya imomo zvekuti kwababa munini wangu inini handigone kuenda. Pamba pedu pakati panapa baba munini patoilet asi hatisitotsikirana mumayadhi zvezvo. Tikasangana nababa munini wedu tinokotaura tiri kunze. One day ndakagara pasi nababa munini wangu ndikati baba munini kose musingauyi kumba kwedu. Musi uno ndatotaura musi takanetsana nababa ndikanovatsanangurira nyaya kuti anetsana nyaya yekuti baba munini vanga vati mwanangu inini mukoma ndotovatya zvekutsika pamba penyu handitokwanisi. Ndikati wabvunza ndaitorwara ndikati baba munini makanzwa kuti inini ndafa muchauya here panhamo yangu. Baba munini vakati iwe hauna chawakandikanganisira panhamo ndinouya asi chekutsika pamusha penyu kana kuti vanabereki vako vatsike pamusha pangu tiri vapenyu izvozvo hazviitiki. Saka inini handiziva kuti zvichafamba sei. Iyo imwe nyaya manje asi hamutanga kugadzirisa iyoyo iyeyu yacho yakapasa for now endai mogadzirisa iyi ndinoda kukupai mwedzi noti muzodzoke panapa munitaura kuti nababa takapedza takadai dai nyaya yekubatsira musikana kuti takaronga zvakati taita chakati ndikupai mwedzi baba mudzoka papi panapa towirira tonai. Then ishu yechipiri ndeye vana vababa. Vana vababa ava hanzvadzi dzako anofanira kutochaja paurororwa ndiwe auzazi ndokuta anofanira kutochaja paurutororwa ndiwe usavabvise padhuze, musabvise vana yavo padhuze. Zvakaitika between mai wavo namai wenyu nani hazvinei nemimi iwe chingozoti hanzvadzi dzangu iwe ndona sisi wangu right imi michiitai ndosaka ndikutika kuti chinhu chisimbe ichi imi mwana mukabatana watuwa hawana kwavanoenda baba but mukapatsanana futi imimi wana wacho uyu ari ega hapana hakuna kwamuri kuenda. Imimi itai meeting yenyu daidzanai newana chete discuss your issues wana chete then muzodaidza awa imimi mapedza nyaya dzenyu. Wana uri kurorwa mai wana wenyu unozwa wana wenyu wemurume wenyu wana wenyu ngawauye kubva kwababa wavo woroudzwa nehanzvadzi dzavo murikuzwa mai zvitwa gadzirisa ichi zvekuti yakakuwa baba ndomwe chete paanozi hapo munoona wana wanguya pamwe mutoziya 3 pamubata wangu wa4 wangu watoripo futi paachafa ndipo muchawaona ende pawachauya wese wanenge wari entitled kune estate yake yaanenge asiya semabeneficiary. Saka zvitori nani kugara makaziwana pane kuti muzoti musi wacho muzoda kuzi uyu futi uyu uriwandisha ndandiri kumfakosi uyu wanga uripi handandiri kambuzuma uyu wanga uripi uyu wanga ari unozi kuchitungwiza kukei baba wewe kutoona saving money baba wewe sinema yake sinema yake munozodini wamutozoewa garai pasi unganaye muwirirane mhuri yenyu zvakanaka handizvo musashunguridze chii mabwa ndizvo panapa tauziva kuti maenda kugara pasi nababa mamataura nyaya dzenyu naye mupawo something chekuratidza kuti you are sorry yekumurova nekuita sei zvisi zvamakaita handizvo baba behave like a father
handiti ine mugare pasi nevana handi magare pasi nevana izwa matambudziko eshe ewana mubatsire wana kuti zvinofanira zvakadii. Asi nyaya yekutanga endai mugare pasi izvo zvimakadai modaidza mhuri iko kakarohwa musana kwakabhadhira mari kwasina kuita munzwe kuti zvakamira sei kana zvichiita mudzosere chii mari dzavo kana muzwe position yavo chaicha kuti vari kumboti kudii uyu asati azvitsvagira wakamuona uyu mwana angaite sei ngasununguke izvo akasununguka anokwanisa kunge akarara nomwe murume umwe asi achirara nemurume anochibvunza kuti asi ndiri mukadzi wemunhu zvinoita manje nhumbu manje baba nhumbu kana pfungwa dzako dzisina kugadzisikana kana ukaita so desperate kuda nhumbu haibati because mune muita zvinhu zvichizvera zvokurasha but kana makazororera wandi unozaizotako ndikuti pfungwa dzemwana ngadziite sei ngadzidzorore ngadzidzikame zvinhu zvake zvitanga kuita chii normal munokona zvichitangodi zvichinotanga kuendeka zvivhurika asi garai pasi semhuri samai nababa newana mudini batsira uyu ndi baba wenyu wakomana uyu mudzimai wakubama avakana mai nhasi uno dai zvaita mbuya masvikaumba mangwana maindifonera maindotifonera kuti ashumba zvitarara hedu unonaziva unototi hedu handizo kuda isu chatofanira mbuya tinofanira kugara kwakanaka kwechii ndo zviri very important hatimbodi izvi zvokuti no it's not right. Mukomanazi vane hasha ndakazviziva zvechokwadi kuti kune handa dzangu dziri kuokwarara kwena handitodziziva zvamo mwana wangu dzanakahwani madhezi afa mama wavo bhozi ndakatoendiwa kunhamo but mukomanazi manje ndinawo dzehasha kana kuti tari nawo zvakanaka havakwanisi tetoti havanyatsikwanisa isu zvatakuita takatototi pamwe isu zvatakuita mukomanazi hasha akamuzozitoa azamutanuti saka isu tikuti pamwe pachoka pamuri kuona kuti ndotaura nababa vasikurava come back to us tokubatsira izvozvo tokudaidza mukomanazi toita meeting tese tiri pamwe chete tobatsira izvi ndo zvatoda so nguva iyoyo yekubatsira kuti zvinhu zvinake zvifambe zvakanaka tinake nguva yatinayo tokwanisa kutoita imi michete daro nhasi zuva rese imi michete kusvika zvinhu zvinhu zvadii zvanaka tinayo nguva iyoyo ndosaka tiri panapa hatisi panapa ukaikutsvaga mari yekuti toti panapa taita hataita makesi makani akomana 20 here adaitaita 30 hataite 40 kuti tiite mari no isusu we can have kana 2 makesi wamwe wasara moyo wamangwana tichingodaro because chatinoda chakakosha kuti wabva panapa wabatsirika here ndo zviri important wabatsirika here ndo zviri important ndo zviri kuti taita mari ndosaka ndataura chiendai mugare pasi handiti magara pasi mukaona kuti pamwe patotsva sei pane pari kunetsa hapane dare ipapo mambo pane pakati patosvika sei patinenge tisiri kunyasa kuita zvinhu zvedu zviite zvakanaka todaidzana toita togara pasi mambo laza netimu mukomalazi towira asi chandoda chekuti mwana baba ndi baba mai ndi mai handizvo ndo chinonzi family tinzi family ina baba namai nemwana nevazukuru ndio family saka ngatigadzise zvokudii zvokadzisika tobatsirana zvinenge zvichinetsa varegezotukanawo pamberi pevaroora nezvemukuruba mavo vanopopotedzana pamberi waritsuka wakazobereka mwana mugadheni watukirana kuti matomatisi angachidya wakatukirana izvozvo ndosaa ndataura handiti anongamoda nditaura kuti ndikuti chii izvozvo wakutukana urongani waritsuhanisika basa renyu mandiri chii handiti hamutori chii sides zekuti nekuti uyatukwa saka takusambotatukwa imi chiwatorai temperature dzadini dzadzikira handiti imimi wamawatora kugara mai nababa makuita sei makudai munozodii but imi mukatora chii mukatora side manje nyaya inobva yatodii
inobva ichitokura manje mukatokasaitenia inobva ikura. But yes, I know kuti mai ausitete wewe ausitete kwamukotsanjerawo ndakambozvizamawo aumbonditsura pabhoza ausitete kwamukotsanjera uri mwana nana baba uri mwana zvamutaura zvokuti nepakati mutsiurane nawo amutsiurire tatotaura ngomalaza tatopedza ngomalaza razvimwe dambudziko takanyanya kukura naamai ndo problem izvozvo izvozvo tikona kuti basa renyimi ndo we want to protect your mother as much as possible, but kuti izvozvo ndo zvimwe zviri kukonzeresa chii ndi baba wenyu he also he needs that love. Akauzanizwa he also needs that love yamupa mai iyo ari kuidawo baba uyu ari kuidawo love yo yekuti ndino wangu ana ari kuidawo love yo makatovhura ziso it's okay. This is the interaction and utaura yekuti muri kumba chaivo chaivo mudhara chimbotaura kuti mudhara une birthday rako mudhara ndokuti tikumbikuitira aiwa ini komalaza mune birthday tambokuitira birthday mudhara laza uri zvidaka mudhara laza birthday rako izwa wasikana mataura mudhara laza mirai komalaza taurai akaitwa birthday weze wabere it's those simple things. That's very small things. Zvamunofunga imuda zvina basa. Muzanzwa? Zvamunofunga imuda zvina basa. Zvinoita kuti munhu aite emotional. And can you imagine right? Muswe birthday ramai makamudaidze. Aiwa ndiyanga chitosadharara aripo. Atinga mukona. Asi kufunga kwenyu zvakasadharara aripo. Pfungwa dzake dzazivi kuti I want to go to Koini. So it's okay. Ndalasa. Nkomalasa. ama kunochata manje After mashata. She's going mbuya. Ini ndinompelekezi. Ini ndinompelekezi. ngochata Azichenda ichi chandunya udaini. Izvo zvinhu ndiseka udai mukucha magwere together baba murumumba talk about the past. Andika asi basa to build the present. That's what we want. Build the present. The present. Muchiplan mese for the future. It's very important. Yes, talk about the past. It's important. Kuti munhu one pongo chirasika. And then he is the head of the family. There's no way kuti kazviramba izvo. And it's munhu mupe ichi chikara chake. Ende baba imuri. Yes. Muri aino hasha. Ndikakuri pasicha kuti zvatonaka ichi. Pamwe pacho bamkomalaza. Pamwe pacho hasha. Murudo adziti. Azvienderana. Parudo nehasha adzienderana. Kazi mamuka sei baba kuti ndamuka. Mangwana haiti sei. Anoita kuti mamuka sei baba. Mangwana third day anodi anopfura. Atodongorisi. Kamumoresa atodaire kana kumumoresa atodaire. Kana mubata mubedroom andi mukadzi akasatadza kuramba kuda mubedroom. Kutorwadziwa nekuenda kubedroom kurara kubedroom. Kurwadziwa mukadzi kuenda kubedroom. Izvo ngoti wasvika pamautorwa ngonono. Yes. Andisi. Mukadzi ofuma izvo ndasvika rowa ngonono nhasi. Mangwana ndichakira mangwana regani manyi. Mangwana ipopedza kutogeza maplate mangwana kubva kusira skadi patable. Iwe uripedza skadi iyo ato kubedroom wadi. Warara akumirira. Iwe wasvika futi. Same style. Ngonono pa. Munhu anotanga kuputa chimunhu ichi. Andisi. Haisi maira mudhara yekuti une mukadzi wako neage yenyu. Andisi. Haisi ire kutarisa kuno. Tarisa kuno. Haiwa. Munhu anotarisa ega. Anotarisa ega because magetsi acho anenge ari kudini. Anenge ari kufamba zvakanaka. But magetsi kana kufamba zvakanaka unobveyo kutarisa kuno. Wamunditarisa kuno kuti unodaisa kuti haunonditsikira kana unondikwadza mani. Ukaona munhu akuti unomukwadza mani. Muri pakati pekuti rudo. Something is not right. Anamutaura simudzira rwako rwako mbijana. Yes, munhu unondikwadza mani.
Aiyo, ivozoto apane zokuda kupedza nguwa. Saka ndoti mukomana zaita sei? Onai maziso, itai maziso ekuona izvo. Kuti mai apa ndinge ndarasika. Apa mai oitwa chi maziso ekuona kuti hakuna mukomana zai zvanozvifarira. Upenyu pambo imba inonakidza. Ukaida nekuiziva zvauda inonakidza. Kungobva pada mutaingokisa ridzi kuti mangona mukomana. Kokisa kuchuneza chini. Kochuneza kukisa ridzi. Iyo kuchuneza kukisa ridzi. Ona chikomana. Ndakuti rakati ndikoti muchatini. Ndizvo. Right. Ndakusati kuenda ndorasa. Ndonikombarasa. Chingokisa kutumeza. Mama wangu daima. Baba ndipeiwa sauti ini ndikurukira chisadi. Ndinakati kwadoka ubvati kubedroom. Wozoya upakura sadza. Ndakazwa ngomana zamazwa. Urikuya chipakura yakasa. Asi ndoti ndichikuidzira hunu uku. Ndichikuidzira hunu. Yati hasiri mkiche tiri tunya bwana pasanzo zvandukuda. Yesadza retu Mbosiya bedroom. Apo manoita pane pamani simungura ini. Saka mani simungura kuna mtenda ndina. Saka roba yezeka yakuchifamba. Ndikutoba. Hatukasikuya kuseka in public kudai. Asi kumba tichitadza kudii. You see, I'm gonna my problem. Look, no, guys. Kuseka hakutengeswi. Anditi hakutengeswi. Kungosvika muri pamba. Mungosvika mungoti guys, achambouya kuno gadai. Izvo muta kuti makaita my birthday, but he was there. Anditi achitoita zvaro. That's the type of things watukuda kuti. That's a family. Do you know the family? Anditi apana dambudziko guys. Jesus say. Isusu hatiri kwanisika mutiri wanatika. Tobatsirwana. Ngura zviro dambudziko hatiri kwanisika. Anditi tobatsirwa nani? Look for someone wamunozota nota sei anokwanisa kuita kamuni achikubatsira izvo zvifambi zvakadii. Zvakanaka. Hatiri stand off muti nyumba. No. Andizvo. Right, saka mbuya oyo mafura kumashoko mumatengera mukomana za court ya imi. Right, Teachkatch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora tete.